because apparently I can't get it to play. Something is wrong with it. But yeah, we need to move on because it is time for New Week, New You. And I did say to you that we've got a new pastor as well, yeah, who I met yesterday at the Inspired Worship Concert. His name is Pastor Venon Chamba. Tinokutambira kuchirongwa. Tinotenda mazvita zvikuru nekuti invite. Anditika ayo regaiti mbonzwa shoko raMwari ramakatibatira nhasi zvakakosha izvozvo. Where is our reading coming from? Mova mangopinda munhaurwa yedu yanhasi. All right. Once again, thank you, Miss Yvonne, for the wonderful opportunity. So tonight our reading is coming from the book of 1 Kings, chapter 2, verse 5. And I shall read. Moreover, thou knowest also Joab, the son of Zeruiah, did to me, and what he did to the 2 captains of the hosts of Israel, and to Abner, the son of Ner. And I shall skip going to verse 6. Do therefore according to thy wisdom, and let not his whole head go down to the grave in peace. So ari kutaura manzwi aya ndi David. Okay. Ari kuudza mwana wake Solomon. David anosvika, Bible rinoti anosvika paanga akuda kuchifa kana kuti achizorora. Ndokubva adedza mwana wake Solomon. Zvikanzi Solomon, tarira mwana wangu, ona ini baba wako saDhavhidha ndakwegura. Ndachena musoro, ndakuda kuti ndichifamba nenzira yakafamba nevose panyika. Hazvina mhosva munhu injonda, ishoroma, murombo, ndonzira inoenda munhu wese inonzi rufu. Mwana wangu chiteerera, kune munhu murume ainzi Shimei, akandiita zvakandirwadza mwoyo, unamurangarira. Kuna Joab zvakare, mwana wangu unaita make sure kuti Joab wamugura musoro wake wapinda muguva zvisina rugare. Zvakare Shimei, unaongorora kuti Shimei musoro wake wapinda muguva zvine ropa mukati. Ndoda kutaura nenhau yeforgiveness manera nhasi. David akusvika pakuchizorora akuenda kuna Mwari, kuna baba, but anonosiya nhaka yekusaregerera kumwana wake. Anotambidza Solomon inheritance yeunforgiveness. Vana baba nana mai, vakomana navasikana, ana sekuru nana mbuya, tiri kupindana nezvinhu zvakasiyana siyana mukati meupenyu. Vamwe vari kuchemera Mwari mafinancial breakthroughs. Vamwe vari kuchemera Jehovha kuti utano hwangu Mwari muchandionawo rini. Vamwe vanopindana nezvimwe, vamwe vari kuchemera vana. Asi chinhu chinonzi kuregerera chinohinda kana kukanganisa mablessings nemabreakthroughs mukati meupenyu yedu. Kana wazofunga Miss Yvonne kuti ufanane naMwari, Mwari havanamati nekuti pamusoro pavo hakuna mumwe aripo, Mwari havatsanyi. Kana wazofunga kuda kufanana naMwari, regerera, nekuti ndiMwari vanoregerera. Forgiveness chinhu chine simba, kuregerera mushonga. Bhaibheri rangu rinonditaurira kuti rimwe zuva Jesu akunokomererwa pamuchinjikwa. The Bible says there were 2 malefactors, kana kuti mbavha. Rimwe yange iri kurudyi, imwe iri kuruboshwe. Jesu obva aenda pakati. Jesu akanga maoko ake akanga arovererwa nezvipikiri, ropa richibuda, musoro waane minzwa. He was now in pain. But guess what? He had only one secret which I have come to share with the nation of Zimbabwe. Jesu akaziva kuti chichandiporesa kana kuti chakundiporesa mumarwadzo angu haisi anadine, haisi painis, haisi chii, but kuregerera. Anovhura muromo wake utter a very profound statement. Anoti, Baba varegererei nekuti havana chavanoziva. Anga akupinda murealm reforgiveness nekuti aizviziva secret saMwari uye zvese mwana waMwari, kuti kana munhu uchipindana nemarwadzo, uchipindana nenguva dzinovava, uchipindana nenguva dzinorwadza, kana wafunga kuporeswa naMwari, regerera, gona kuregerera. The book of Job chapter 42, verse 10. Bible note, and when Job finished, prayed for his friends, the Lord restored him
and he made him twice prosperous more than he had before. Tese tinozviziva kuti Job akanga aine maronda, Job akanga aichirwara. Bhaibheri rinotiudza kuti aichemera Mwari siku nesikati. Mwari ndiporesewo Jehovha mungandione. Mwari zvavo ndokunyepedzera kunge vasiri kunzwa, ivo vari Mwari vanonzwa. But Bhaibheri rinotaura paJob chapter 42 verse 10 kuti paakatanga kunamatira shamwari dzake. Now listen to this, I need you to catch this. Chakakonzeresa kuti Job anamatire shamwari dzake dzaimurwisa, dzichimupomera kuti iwewe maronda eunawa pane zvawakaita iwewe, pane zvawakaita tiudze. They accused him of something that he never did. But Job paakakuti chirega ndivaregerere, ndivanamatirewo Mwari ivaiwo neshamwari dzangu, vaitirewo zvakanaka. Paakagona kuita revelation yekuregerera Mwari, ndo pakati hausi kuona manje mfana wakutaura, ndo paakabva apiwa restoration, ndo paakabva aporeswa ipapo. Okay, thank you so much, Pastor Vernon. You know, we've got about a minute left, and I know kuti muchafana kusiya prayer. But ndingone mvunzo wauya nemteereri. Thank you, Pastor, nekutaura nawo forgiveness. It's not easy. It's easier said than done. Inini ndine maronda a years back, vedu ndinoregerera sei pakadaro. Does the weight of the circumstance matter when it comes to forgiveness? Kuti mwana anokunzwisa kuti aiwa nyaya iri kurema iyi, mwana wangu angazoregererwa in 2 weeks. There is absolutely nothing like that. Regai, I shall try to be very swift and quick. It's only 1 minute. Kuregerera, Mwari havana tsitsi kuti zvichida mwana wangu akagumburiswa zvakasvika pakadai saka kuregerera kunogona kumunetsa. It's a requirement from God. Kuregerera zvokunoita unenge hauna kuitira Mwari favor asi wazviitira favor. Unozviziva here munyori, ihanzvadzi yangu ndiamai vangu, my sister, you know who she is. Hapana profile picture actually. Hapana profile picture. The Lord's prayer inoti mutiregerere sekuregerera kwatinoita vanotitadzira. Saka chinonetsa hanzvadzi, chinonetsa amai vangu, whoever send that later. Chinonetsa ndechekuti Mwari havagone kukuregerera pane zvavakamutadzira nezuro last week kana gore rakapera, because Mwari vanocheka record, vanopinda mumabhuku avo voona kuti ndiMartha, ndiMary, ndiPeter here. Peter akaregerera here tete vake, akaregerera here best friend yake, akaregerera here business partner yake. Saka ini saMwari handigone kumuregerera nokuti ndasungwa nemurayiro wangu. Kana asina kuregerera Yvonne, so which means hatigona kumuregerera kuno. Vanhu vazhinji vanofunga kuti Mwari anogona kuvaregerera ivo vasina kuregerera vamwe. Saka marwadzo iwo akakutsitsirirwa kwamuri kuita nepain iyoyo, you have to let it go. Namatai, kumbirai Mweya Mutsvene ndiye mubatsiri. Aizviziva Mwari kuti uchada Mweya Mutsvene anokubatsira kuti waremerwa kudaro. Only the Holy Spirit can help you to forgive. Wonderful. I see so many messages. Vape nguva yakawanda pane vari kutaura kuti tabatsirikana nekuti forgiveness inorema vakawandisa vanhu vari kunyora message. Regai tisiye munamato tisire vari kutevera shift. We can have a word of prayer, then we'll talk about where people can find you. All right, I shall pray. We may bow down our heads and pray. Holy Father, in Christ Jesus' mighty name, we thank you this evening. You are so marvelous. Spirit of God, you are so precious. Ndinonamatira mumwe namumwe akanditeerera manheru anhasi. Ndataura ropa ramambo Jesu pamusoro peupenyu yavo. Ngavaropafadzwe. Mwari vapei makore mazhinji ekurarama. Ngavaregererwe zvavakakutadzirai. Bless them, protect them in this season and even forever. In Christ Jesus' name we pray. Amen. Amen. Where can people find you? Do you have social media pages or do you have numbers where people can get in touch with you on? Yes, and they can visit my social media handles. I'm on Facebook under the name VENON, Vernon Chapuanashe Chamba. But TikTok tiriko zvakare Vernon Chamba. Pa IG, Instagram tiriko zvakare Vernon Chamba. Whoever ari kudaisa atibhadharisa kuti bhadhara $10 zone munhu waMwari, it's not bad. I'm not commenting anything against that, but tiri kuti makasununguka. Do you have a number where they can reach you? Yes, I shall release my number. My number is 0772 665 061. I shall repeat, 0772 665 061. WhatsApp zvesenda makozi baba. Tinotenda zvikuru sei pastor nekuya kwamaita. Tinosangana nemune zvimwe zvirongwa zvinotevera.
Mazvida, thank you. Thank you also to our listeners who tuned in from 6 o'clock down to 9 o'clock, where I'm still here with you. I appreciate you, and I also want to thank Valeria as well as Kathleen, my two assistant producers, for making sure zviri kufamba zvakanaka. Arnold angakatibatira mushina weFacebook tinoda kumutenda zvakare. I leave you in the very capable hands of Zanani. She's going to be with you from now up until midnight, right here on Star FM, sounding good all the time, and on Capital 100.4 FM. Gustav, the real G, is with you from now up until midnight. Good night. God bless.